wake up to the headlines. It's time for Coolian TV. Real stories, real voices. That's Coolian TV. From Zimbabwe to the world, it's Coolian TV. Breaking every big story. Coolian TV. No rumors, just the facts. Coolian TV. Every update comes first on Coolian TV. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare. Azvisisina kumira zvakanaka. Amene toti good news here kana kuti bad news and ziuti uchatora side ripaiwa ndapema mphiripiri manje. Iko zvinezvi muri yeZimbabwe paita nyaya iri kupisa dhega dzatimbopinda pune nyaya dzeku first family, nyaya dzinenge dzichiitika dzinenge dzichipisa. Now pari kunzi kudii? Panapa pari kunzi I have received news concerning the Mnangagwa family and the reported traditional separation between Pokello and Emmerson Mnangagwa Jr., son of His Excellency Dr. Emmerson Dampudzo Mnangagwa, President of the Republic of Zimbabwe. According to the information shared with me, Pokello was given gupuro, a traditional practice that signifies the formal ending of a customary marriage or union. Over the years, I repeatedly encouraged Pokello to maintain respect and harmony within the family, particularly in a relationship with Leah, the first wife. Unfortunately, my advice was not always welcomed or followed. Zimbabwean traditions surrounding customary and polygamous marriages place great importance on respect, dignity, and harmony within the family. In such family structures, understanding one's role in treating each other with respect can be essential to maintaining peace in the home. Whatever has happened between closed doors belongs ultimately to those directly involved. I hope this new chapter brings peace, healing, and clarity to everyone concerned. To Leah, may you finally have the space to breathe, find peace, and move forward with strength. And to Pokello, goodbye, and may the next chapter of your journey bring wisdom and growth. This message is coming from Tatelishas. Ndiye akanga akabata gwaracho. Inini semunhu wani anobhema mphiripiri handina mangwana akaita tobva tototi nyaya dzevanhu ndo dzatiroda, nyaya dzevanhu ndo dzamakatipinzira basa panapa kuti tinge tichimhanya. Saka kana ndikasataura nyaya dzevanhu ndizoziva kuti mangwana ndiani achatanga kunditi ndakutobva kudzinga basa ipapa. Saka handina hanisuda kudzinga basa, ndoda kuchengetedza basa, ndobva ndatoya ndakutanga kudzitaura. Nyaya idzi dziri kumbotaurika kapachinzoni Dr. Auxiliary Mnangagwa vanga vasiri kunakirwa naPokello because amene zvaingoitawo poki kusaidi ikoko, and poki anga ari kunzi anga asina that respect kune mukadzi mukuru. Saka pakushaya respect pamukadzi mukuru apa zvinovhiringidza zvinogumbura kuti iwe shamwari wakuitwa sei, wapindwa nemweya upi iwewe zvekuti wakutadza kuti amen. Kazhinji kacho chinoitika panonzi mukadzi mukuru uyo anenge asvika kuti ndiri mudiki, anenge ane kamukakuta se kakudherera kana kachingoitika. And futi vanhu ava vane mwana vese because Pokello akazoita kacheche zvegore I think it's 2 years ago if I'm not mistaken. Yeah, katori panigrimba. Saka chokunyanya uchema acho kazhinji chinogona kushayikwa kuti anogona kuzonyanya uchema kuti kushayikwa kwechii kana kuti kuita sei. But it's something chokungoti kunzi warambwa ku first family iyo kukuturwa kauko. Anyway, kurambwa kuriko kwese hanzi zvimwe zvacho sekera mudundunduka. Unoziva kuti mangwana unenge uri munhu kuti una hanzvadzi kana kuti une hama dzechikadzi, munhu wese ane hama yechikadzi. Saka it's not something chekuti tingaswera tichisekana, but sevaridzi veguwa vafambiri vadzo nyaya tinongoti aiwa, this is the news. Pokello, welcome back to the streets. Vakomana endai munokanda maCV enyu ndoziva kuti kune vako vati team especially team diaspora tinenge rada kutoimporta baba totora